Mabiriwa biangu tembo kupasei nhau dzide chichimara. Manairo ari kuita mvura ari kupasa kuti zvirima zvidoita sechibahwe nemapudzi nemananga zvakunangawa zvisibva. Uye mambaira dzide banzaura dziri kunangawa dzichijiwa hwendo huno. Hosha yeCoronavirus yamisa zvide wanda mupasi rino uye iri kupokonyera upenyu hwevanhu. Kumaruzevha mekurudzirwa kusaungana musimwa wawa wedhondorondo, kukatirana chimonera, kutamba mabhora emagara, kuungana musinamatiwa wamakomo uye pazvibhorani mekurudzirwa kusanitiza chamedhaisa mvura uye kumira mudetaramukana mita ibodzi. Tisiri panhau ibodzi yakarei madzimai aneyamwisa mefanirwa kushamba manja musati mayamwisa mwana uye kana mapedza kumuyamwisa meshamba manja zvakare uye musakoshiwe kusimira maski. Tembo sinangara zvebhora. Chikwata chekungirandi cheManchester City chiri kusanaura chisipasaura matimu euku. Liverpool yakanyandaudzwa 4-1, Tottenham ikaitwa utibo ikatiba 3-0 uye Manchester City ndiyo idedzitunumarira iri pamusoro perogo reEPL. Nhau dzamanga mudetetekera madzipambiriwa mukadzipishinguriwa naChairman Mpfurutsa mukorekore weurungwe.